Tenzi ari dombo redu nechidziviriro chedu, tisatye muzviro zvese nechidziviriro chedu. Ngedombo rine masimba ngebvute, apo taneta ngewedu kutungamira nechidziviriro chedu. Bvute redu masikati nechidziviriro chedu, nekupenya pausiku nechidziviriro chedu. Nedombo rine masimba ngebvute, apo taneta ngewedu kutungamira nechidziviriro chedu. Chamupupuri chatinera nechidziviriro chedu, kuna Mwari taponeswa nechidziviriro chedu. Nedombo rine masimba ngebvute, apo taneta ngewedu kutungamira nechidziviriro chedu. O Mwari, bako redu nechidziviriro chedu, mubatsiri muri pedyo nechidziviriro chedu. Nedombo rine masimba ngebvute, apo taneta ngewedu kutungamira nechidziviriro chedu. Nedombo rine masimba ngebvute, apo taneta ngewedu kutungamira nechidziviriro chedu. Nedombo rine masimba ngebvute, apo taneta ngewedu kutungamira nechidziviriro chedu. Uya Mweya Wakachena, mundikomborerenyi, kuti moyo wangu ucha kukudza nguva dzese. Ndidzidzisenyi kukuda, kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara. Ndauya kune Tenzi, munozondibatsira. Ndinosimbira kunemwi, mundisvitse kumusha. Jesu wakanditsvakisa, ndanga ndiri mufambi, mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri. Ndagashira mutsa wenyu, ndinomuitirenyi? Ndipenyi kunaka kwenyu, ndosungirwa kunemwi nguva. Nguva dzese ndarasika kubva munzira yenyu. Ndiri pano wangu Baba, batisa moyo wangu. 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 Kwaziwai vanhu vaMwari. Ndiri kukwazisa mose vanoteerera vari muZimbabwe nokunze kwenyika. Ndiri kukwazisai mose muzita raJesu. Panguva ino yamangwanani, musoro wedu wenyaya unotiwo zvitsvene zvaMwari. Satani anovenga zvitsvene zvaMwari zvakadai. MuBhaibheri mune zvitsvene zvaMwari zvakawanda. Nhasi ndichataura nezviviri zvitsvene zvaMwari. Chimwe chitsvene muBhaibheri ichegumi. Chimwe chitsvene muBhaibheri mutemo waMwari. Chimwe chitsvene muBhaibheri muchato. Chimwe chitsvene muBhaibheri isabata dzvene raMwari. Kana tichitarira kuti mutemo waMwari mutsvene, tinoverenga kuna Romans chapter 7 vhesi ra12 na7 tichaverengegwa naelder Ndini. Vhesi 12. Yes. Naizvozvo murayiro mutsvene, murayiro mutsvene, nomutemo mutsvene, nomutemo mutsvene wakarurama, wakarurama, wakanaka, wakanaka. Bhaibheri rati murayiro mutsvene nomutemo mutsvene wakarurama wakanaka. Vhesi ra7. Zvino tichatiiko? Tichatinyiko? Murayiro zvivi here? Murayiro chivi here? Haisva. Kwete. Handizaiziva zvivi kana murayiro usaivapo. Kana murayiro usaivapo, nokuti handizaiziva kuchiva, kana murayiro usina kuti usachiva. Chatavinga pashoko raMwari ndochokuti mutemo waMwari mutsvene. Kana uri mutsvene unotidzidzisa kusema chivi nokutendeka chivi. That's why Jesu akatiye pana John 14:15, kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Pakanyogwa mutemo naMwari, haana kutumira munhu kana Mozisi. Akaburuka iye pachake achibva kudenga, akagara pagomo reZion. Pana Exodus chapter 18, 19, vhesi ra18 inoti gomo rose reSinai rakanga richipfungaira nokuti Jehovha akanga aburukira pamusoro paro, moto ukaonekwa. Mwari aburukira pagomo reSinai akataura mutemo mutsvene. Tichaverenga kuna Deuteronomio chapter 4 vhesi ra12 tichiinda kuna 13. Verenga. Vhesi 12. Zvino Jehovha wakataura nemi ari mukati momoto. Akataura nemwi ari mukati momoto. Mukanzwa inzwi ramashoko. Kanzwa inzwi ramashoko. Asi hamuna kuona kuti wakadini. Kuona kuti wakadini. Makanzwa inzwi roga. Makanzwa inzwi roga. Ipapo wakadudzira sungano yake kwamuri. Akadudzira sungano yake kwamuri. Yaakakurayirai. Yaakakurayirai. Kuti muiite. Kuti muiite. Iyo mirayiro ine gumi. Iyo mirayiro ine gumi. Akainyora pamahwendefa maviri amabwe. Pamahwendefa maviri amabwe. Amen. Terera munhu waMwari, mitemo gumi haisi yaMozisi. Mwari pachake wakainyora pamatombo maviri, uku kune 4 uku kune 6, yakanga yakabatana sebhuku rakavhugwa. 6 yokutanga inovaka ukama hwomunhu naMwari. 4 yokutanga inovaka ukama hwomunhu naMwari. 6 yokupedzisira inovaka ukama hwomunhu nomunhu. Pamutemo gumi chinokosha hechi mudikani. Jakobo kana kuti James chapter 2 vhesi ra10 inoti, for whosoever keeps the whole law and yet stumble in just one point is guilty of breaking all of it. Munhu unochengeta mitemo yose akaputsa mutemo umwe, Mwari unoti waputsa yose. Therefore mitemo gumi ukaputsa umwe hausari ne9, unosara ne0. Saka Mwari achitiye zvakanaka kuti munhu achengete mitemo yose. Mitemo haungaichengeti kana usina Jesu. Kana munhu akagamuchira Jesu, akava willing, akada kuchengeta mitemo yaMwari, Mwari unomupa simba rokurega kuba, rokurega kuvenga, rokurega upombwe, rokurega kuuraya, rokuchengeta yakakwana, nokuti wagamuchira Jesu. Toda kuti tiinde mberi, vanhu vaMwari. Chimwe chitsvene muchato. Munoziva here kuti Satani anovenga muchato nokuti muchato mutsvene? Mazuva atigere, kana uchidzidza Muparidzi chapter 9 pavhesi ra9 tichaverengegwa. Ndoda kuti muzive, vateereri, kuti muchato wakagadzigwa naMwari. Haasi munhu wakapopera muchato. Mwari wakati hazvina kunaka pana Genesis chapter 2 verse 18 kuti munhu agare ari oga, ndichamuitira mubatsiri wakamukwanira. Regai ndikuudzei, vakomana navasikana, kana uchiri woga, denga rinokushuvira, ndichakuitira mubatsiri. Usatsvaka vabatsiri, tsvaka mubatsiri umwe chete. Umwe chete wakakukwanira. Kana wawana umwe, usaita ruchiva, gutsikana nowawawana. Dakara machata mava mukati memhuri. Ndoda kuudza muteereri kuti Mwari ane shuviro yokukupa mubatsiri. Zvino muchato mutsvene wadigwa madhaka naSatani. Anofarira kuona vanhu vachitukana, mimichato musina mufaro, vamwe vachichemedzana, vamwe vachishunguridzana, vamwe michato yavo ava majere instead yokuva yomufaro. Ndoda kuverenga Muparidzi chapter 9 vhesi ra9. Verenga, munhu waMwari. Vhesi 9. Yes. Gara nomufaro nomukadzi wako waunoda. Gara nomufaro nomukadzi wako waunoda. Mazuva ako ose asina maturo. Mazuva ako ose asina maturo. Aakakupa pasi pezuva. Mazuva ako ose asina maturo. Asina maturo. Nokuti ndiwo mugove wako paupenyu. Ndo mugove wako paupenyu. Uye pakubata kwako kwaunobata pasi Mwari pezuva. Ngaavongwe neshoko raMwari. Kwaigara nomufaro, munhu waMwari. Usagara nemisodzi, usagara nokunyunyuta, gara nomufaro. Baba, muchibva kwamunobva, huyai nomufaro. Kana muri mukati memba, taurai mashoko omufaro. Satani wadira madhaka mukati memichato. Vamwe vatiza mhuri, vamwe vagere nemhuri asi havataurirani, vamwe vavhiringa nokushungurudza mhuri, vamwe vane mudzimai umwe asi vane mamwe pamativi anoima small house. Deno Mwari akubetsera, munhu waMwari, ungagara nomufaro. Nguva yapera, Jesu ari kuuya nokukasika. Unoziva zvinoitwa naSatani mukati memichato? Unoshungurudza michato, unoita kuti michato ive isingafadzi. Instead yokuti mumuchato muve nepeace, mava nemapieces. Deno ungagara nomufaro. Vamwe ndo vanobidirikavo vari mukati memhuri vachironga matricks okuparadza mhuri. Umwe murume akanga achibuda na1 every day achiti, "Ndiri kuinda kunonamata kugomo." Izvo wainda paimba iri pedo mumba imomo, murumu ina sisi webasa. Aingoburuka pamubhedha, achatungidzi right, hoyo obidirika achifamba, achizvova, achifamba, achikambaira mukati memba, osvika pabedroom rasisi. Kudada vakataurirana mheno, ovhura, opinda, ovhara. After 2 hours odzoka, oti, "Mai mwana, ndandiri kumunamato. Nyika yaipa, mai mwana, tofanira kunamata Mwari mweya yetsvina isatibata." Izvo ndiye mweya wetsvina. Nerimwe zuva mai vakanyumwa, vakati, "Baba ava kana vachiinda kumunamato, sei vasingandimutsiwo tichiinda tose?" Vakaita sezvavanosiita baba ava, ndokungobva pamubhedha chinyararire, ndokubidirika, ndokundovhura door, ndokutanga kukambaira. Mai ndokubidirikavo neseri, ndokutangavo kufamba vachinyahwaira murima. Pavakanoti mudining muya muya, mucorridor munofambiwa, ndokunoti kalight wane baba vatoda kubata chivharo kuro kwasisi. Kukai, "Munoitei? Sei muchifamba muchikambaira mumba muno?" Kukai, "Iwe, munomba mangu. Ndikada kufamba ndichizvova kana ndichikambaira mumba mangu, ndirege ndakadaro." Chivi chakaipa, mudikani, chinoita kuti munhu aronge mazano akaipa. Ndiye wotoganyura mukadzi, ndiye wotobhon'a. Yeti Mwari unoti ukashungurudza mukadzi, Mapsalema 50:21 ino zvinhu izvo wakazviita mudikani, ndikaramba ndakanyarara, ukafunga kuti ndakafanana newe, asi ndichazvirongedza pameso ako. 1 Peter chapter 3 iyi toda kuti iverenge vhesi ra5 kuinda kuna 7. Verenga mudikani. 5 Nokuti saizvozvo kare vakadzi vatsvene, vakadzi vatsvene vaitarira kuna Mwari, vaitarira kuna Mwari, vakazvishongedza, vakazvishongedza, vachizviisa pasi pavarume vavo. Imiwo vakadzi, zviisei pasi pavarume, mugone kurespekta murume wako, umude, umuitirevo zvakanaka, zvinogara zvakadaro. Verenga. Verse 6. SaSara waiteerera Abrahama, SaSara waiteerera Abrahama, achimwidza Ishe, achimwidza Ishe, mava vana vake zvino, Haleluya. kana muchiita zvakanaka. Naiwa here, Sara waiti kumurume wake Ishe, akai madam aiti Ishe. Vamazuva ano vakadamwa vanoti hwe. Kwete mudikani, ngatitodze vakadzi vakanaka vomushoko raMwari. Murume ndishe, unoda kuapurochiwa zvakanaka, mupe chinzvimbo chake. Asi iwe murumevo, ida mukadzi wako senyama yako. Vhesi ra7 inoti, Saizvozvo imi varume, varume, garai navakadzi venyu nokuziva, muchikudza mukadzi, kudza mukadzi, muchiti ndiye ndiye mudziyo mudziyo une simba duku une kwamuri, simba duku. Famba. Kwamuri zvavari vadyi venhaka dzenyasha Vadyi venhaka. dzeupenyu pamwe chete nemi, kuti minyengetero yenyu irege kudziviswa. Kukai kana mukashungurudza vakadzi, munyengetero wako unodziviswa. Varume, hama dzinodikamwa, idai vakadzi venyu, garai nomukadzi nokuziva, une hana nhete, haatani kushungurudzika, mude. Kana ukamuganyudza nokumushungurudza, kwai munamato wako haudariki mhino yako, haugoni kusvika pachigaro chaMwari, nokuti umwe ari kuchena kana paita dambudziko mukati memba. Isaya 1:18 inoti, "Uyai zvino titaurirane, nyange zvivi zvatsvuka somucheka, kwaine denga ndichazvigadzira, ndichazvichenura." Mukati medzimba munombogona kuita bongozozo, maconflicts anomuka, asi hama dzinodikamwa, garai patafura mutaurirane. Panguva ino yamangwanani, pane muvhimi wakandoteya mhuka musango. Nerimwe zuva ateya, aida kubata mhembwe, akandoteya paifura nezhira yaifunga kuti inofamba mhuka, ndokuteya vamwe vanoti chidzingi, vamwe vanoti musungo waiva newaya yakareba 3 meters, ndokusungirira pamuti. Sezvineiva hapana kubatwa mhembwe, pakabatwa mbudzi dzaifura dzomuraini, ndokubatwa imwe, dzimwe ndokubva dzadarika. Yakaramba iripo ikavatapo. Kwedu kwaChivi mbudzi dzedu hadzitsvakwi nguva yamashanga, dzinodzoka dzoga, ende zhinji dzinodaro. Iye haina kudzoka, mwene wembudzi haana kumboverenga. Mangwana dzakabuda, iye yakavatapo ichingofura pakatenderedza sokureba kwewaya yakanga yakasunga. Yakafura ikapedza. Zuva repiri, retatu, murume akafunga musungo wake. Paakaufunga, akagamuchira meseji yorufu, kukai sekuru vakafa, ndokubva asimuka akainda kwaiva nechokure ikoko. Mariro akandotora mazuva 3 nematare avaita. Adzoka ndokukangamwa. Vhiki yatopera, yananavira muzuva rechi8, akati, "Mai wemusungo wangu, kana ndakabata mhembwe yakatofa," ndokutora sanhu rake nepfumo rake, ndokumanya kugomo. Paakandosvika, wakavona chinhu chakanga chiripo, ndokubva chasimuka, chaibvunda bvunda. Akati imhembwe, ndokugadzira pfumo rake. Ava kusvika pedo, akavona imbudzi yakanga yaonda. Akati, "Mai wee, muraini vanhu vanondiita mondi," ndokusunungura mbudzi iya, ndokuisunda nayo kumvura, ikanomwa mvura pera pera. Yamwa, ndokufurafura. Yapedza kufura, zuva rondovira, zvimhepo zvakanga zvarova, yatoti simbirire, ndokudzokera kugomo paya payakanga yakasungirigwa, ndokundovatapo. Zuva repiri yakamuka pera pera, ndokutsvaka zvokudya, ndokusangana nedzimwe, ndokubva yafura nedzimwe, ndokunomwa mvura nedzimwe. Rondovira, idzi dzaidzoka kuchirugu, iyi yainda paya payakangosungirigwa, ndokundovatapo. Zuva retatu the same, yakafurafura ndokusangana nedzimwe ndokufura dzose. Manheru dzoenda kuchirugu, iyo dzokera payakanga yakasungirigwa ndokuvatapo. Nohumwe usiku, zvinofamba usiku zvakafamba zvava kunhuwira kwenyama, humwe hwi humwe hwi mapereka ndokubva atanga kufamba. Yakati isimuke ikada kutiza, munoziva kumenya kwembudzi inoori kotyo kotyo kotyo, ndokubva mapera abata mwau, yakadyiwa ikaparara. Chii chakauraya mbudzi? Kujaira kuvata panzvimbo isiyo. Munhu waMwari, usajaira kuvata panzvimbo isiri yako, usajaira kuchengeta zvisiri zvaMwari. Zuva ranhasi, John 8:32 inoti muchaziva zvokwadi, zvokwadi ichakusunungurai. Mudikani, nhasi ndoda kuti uzive chokwadi chichatitungamirira ishoko raMwari. Chimwe chitsvene chaMwari chatichadzidza iko zvino, toda kumborava Zvirevo 15 verse 10 inoti, Kurangwa kwakaipa, kurangwa kwakaipa kunovinga munhu unosiya nzira, kunovinga munhu unosiya zhira, unovenga kurayirwa, unovenga kurayigwa, uchafa. Uchafa. Waiwa here munhu waMwari? Kurangwa kwakaipa kunovinga munhu unosiya zhira, unovenga kurayigwa, uchafa. Mangwanani ano, tenda kurayigwa neshoko raMwari. Toda kudzidza chimwe chitsvene chezuva dzvene raMwari. Unoziva here zuva dzvene raMwari? Exodus chapter 20 verse 8 inoti, rangarira zuva resabata urichengete rive dzvene. Mutemo wechina wakanyogwa naMwari. Mubvunzo unoti, Isaiah 34:16, ringazikamwa here zuva iri kana kuti harizikamwi? Answer tineiwana mushoko raMwari. 34 verse 16. Tsvakai pabhuku yaJehovha. Zokorora mudikani. Tsvakai pabhuku yaJehovha murave. Bhuku yaJehovha murave. Hapane chimwe chezvinhu izvi chichashayikwa. Hapane chimwe chezvinhu izvi chichashayikwa. Mira ipapo. Bhaibheri rinotiyo Genesis chapter 2, tsvakai pabhuku yaJehovha murave, hakuna chimwe chezvinhu zvakaraigwa naMwari chichashayikwa. Toda kumboona kuti Mwari wakarairei pazuva iri. Ringazikamwa here? Ee, rinozikamwa. Kana ringazikamwa, nderipi? Mwari unoti kudii? Tava kutsvaka pabhuku yaJehovha, nokuti zuva iri tikakona kuriziva, ndo mutemo wechina. Tinenge tazara nemitemo 9. Tikazara nemitemo 9, Bhaibheri rati tine 0. Saka tava kutsvaka zuva iri rakagadzigwa naMwari sei. Genesis chapter 2 verse 1 uchiinda pana 3, verenga. Verse 1, denga nenyika zvikapera saizvozvo nouzhinji hwazvo. Amen. Mwari akapedza basa rake raakaita nomusi wechinomwe. Icreation iyo. Akazorora nomusi wechinomwe pabasa rake rose raakaita. God rested on the seventh day. Wakazorora nezuva rechinomwe. Ngatimbotenderana apo. Vhiki ina mazuva mangani? Manomwe, 7. Haasi munhu wakagadzira vhiki, haasi mascientist, ndiMwari wokudenga. Nyange ukatanga Genesi 1 unohwa kuti munhu wakasikwa nezuva rechi6, rechinomwe, rechi7. God rested. Inda nayo mberi. Verse 3. Verse 3. Mwari akaropafadza musi wechinomwe akauita mutsvene. Mwari akaropafadza musi, kwete misi, musi wechinomwe akauita mutsvene, nokuti wakazorora nawo pabasa rake rose. Chikonzero nokuti iye Mwari wakazorora pabasa rake rose raakanga asika nokuita iye Mwari. Rakanga asika nokuita iye Mwari. Exodus chapter 20 pavhesi ra10, dowa munhu waMwari, musi wechinomwe Bhaibheri rati God rested, kukaizve God blessed, kukaizve God made it holy, akariita dzvene. Ukavona Mwari azorora nechinomwe, chinomwe chakaupuwa rimwe zita randinoda kuti ubate zuva ranhasi. Chinoi, Mwari wakazorora nezuva rechinomwe, akaropafadza musi wechinomwe, akauita mutsvene. Musi wechinomwe iwa rimwe zita rawakapiwa. Vhesi ra 10, Exodus 20 verse 10. Asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Ngavongwe. Asi zuva rechinomwe, Bhaibheri rati isabata rani? RaJehovha Mwari wako. Apa ndapafarira mudikani, rega tifambe zvishoma. Bhaibheri rati asi zuva rechinomwe, chiya chakazorora naMwari, isabata rani? RaJehovha. Hameni vanhu vaMwari, Sabata harisi ramaJudha, Sabata harisi ravarungu, Sabata harisi ravanhu vaiva toti mazisaranda. Sabata muridzi waro ndiMwari. Uripo here mudikani? Bhaibheri rinoti zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Iyeye Mwari waunonamata ndiMwari ane zuva rake rinoi rechinomwe. Iri zuva rechinomwe ndiye wakazorora. Saka musabata wokutanga ndiMwari. Wakatipa here kuti tirichengete? Exodus 20 verse 8 to 11 inoti, Rangarira zuva resabata. Amen. Kuti urichengete rive dzvene. Apa watipa Verse 9 ubate mazuva mazuva matanhatu uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro, iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako kana muranda wako kana murandakadzi wako kana zvipfuwo zvako kana mueni wako uri mukati mamasuo ako, nokuti namazuva matanhatu Jehovha wakaita denga napasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha wakaropafadza zuva reSabata akariita dzvene. Haleluya! Wakaropafadza zuva reSabata. Haasi pasta, harisi sangano, haisi chechi. Jehovha pachake wati newewo shanda 6 days. Kana wapedza zuva rechinomwe zorora samazorore andakaita. Numbers chapter 23 ndoda kuudza kuti Bhalami naBhalaki, Bhalaki waiti tuka Israeri, iye asvika pane chapter 23:11 waiti iye wavuye kuti atuke, wairopafadza. Bhalaki akatsamwa kusvika Bhalami amuudza kuti shamwari, ndazama kutuka Israeri asi Mwari wakairopafadza. Vhesi ra 20 na 19 tega. Vhesi 20 na 19. Yes. Tarira, ndakarayirwa kuti ndiropafadze. Amen. Iye wakaropafadza, ini handigoni kuzvishandura. Iye wakaropafadza, ini handigoni kuzvishandura. Ini kukaenda hamusida kutuka, asi Mwari wakaropafadza, handigoni kuzvishandura. Unoziva, ukaita ukama naMwari, nyangwe Satani akada kuuya nemweya yetsvina kukutuka kuti uve rombe, hazvishanduki. Ukanga wada Mwari, ukafamba nevakuru, Mwari mutsvene, kana Satani akada kuti uve rombe, hazvishanduki. Nyangwe hama dzako dzikakupandukira, kana Mwari aropafadza, waropafadza. Nokuti pavhesi 19 inoti Mwari haasi munhu, haangarevi nhema, haangashanduki, chaakareva haangachiitikanyi. Tavona kuti Sabata nderaMwari. Mwari vakazorora nezuva rechinomwe, saka musabata wokutanga ndiMwari. Ndozi musabata rokutanga Mwari wakazorora pana Gene chapter 2, kusina chechi iripo, pana Adhamu naEvha oga. Mwari wakazorora nezuva rechinomwe pasina chechi iripo, akati chinomwe ichi pavhesi 10 andiwana wavona Exodus 20 vhesi 10, akati asi zuva rechinomwe isabata yani yaJehovha Mwari wako. Kuka hazvinokaririra Mwari ngazvichengetere. Vhesi 8 ikati rangarira voka iwe zuva resabata urichengetere vedzvene, usatongobata mabasa naro. Hasha dzaSatani, unovenga zuva iri, unoti harizikamwi. Mudikani, Bhaibheri tinaro nhasi, tine answer book. Haringazikamwi here kuti Mwari waireva ripi pamutemo wechinomwe? Luke chapter 23 pavhesi 54 uchiinda kuna 53. Apa mudikani, zuva rokuvigwa kwaJesu. Ticharava muchirungu, tigorava muchikaranga. Toda kumborava nechikaranga. Vhesi 54. 54 musoro wenyaya unoti kudii? Kuvigwa kwaJesu. Kuvigwa kwaJesu. Waiva musi wokugadzirira sabata rodokutanga. Wakavigwa nechingani? Musi wegadziriro yechirungu rinoti kudii? Good News chapter 23 verse 54 inoti, It was Friday. Amen. And the Sabbath was about to begin. Yabuda pachena mudikani, Jesu akavigwa neFriday, chava kuvamba raiva Sabata. Ungarasika here mudikani? Iye tinoti Good Friday kureva musi wakavigwa Jesu, Easter Sunday kureva musi wakamuka Jesu. Verenga nechikaranga. Vaiva musi wakagadzirira Sabata roda kutanga. Famba. Vakadzi vakanga vauya naye vachibva Garirea vakatevera vakaona bwiro nomusi wemutumbi wake, vakadzoka vakagadzira zvinonhuhwira namafuta, vakazorora nomusi weSabata vachiterera murayiro. Luke 24 verse 1 musoro wenyaya unoti kudii? Kumuka kwaJesu. Verenga. Nomusi wokutanga wevhiki mambakwedza. Chimira. Jesu wakamuka musi wokutanga wevhiki mambakwedza mangwanani ngwanani. Rechirungu rinoti kudii? Good News verse 1. Very early on Sunday morning. Yapera nyaya yemunhu waMwari. Jesu akamuka early on Sunday morning. Vana Maria vakaenda kuhwiyo vachida kunomuzodza wanei wamuka. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Izvi zvabuda pachena. Mateo 28 verse 1 inongotauravo same same. Nokupera kweSabata kwoedza nomusi wokutanga wevhiki, Maria Magadharina nomumwe Maria vakauya kuzoona bwiro. Rechirungu rinoti kudii? 28 verse 1 inoti nokupera kwesabata, sabata rinovuya richipera. Usanyenyegwa nevanhu vanoti chipiri ndo sabata yeduwo, muvhuro ndo sabata yeduwo, musi wokutanga wevhiki ndo sabata. Iyo ndeyavo, ngatitsvake yaMwari. Hama dzinodikamwa, Jesu uri pedo nokuuya. Tsvaka zvokwadi, zvokwadi inosunungura. Usajaira chinhu chisicho. Munhu ukajaira chinhu chisicho, ukajaira kuchengeta tsindidzo dzisidzo dzinokuuraya. Chengeta shoko raMwari. Kana Mwari akuyambira, ibva uinde pane zvinoreva shoko raMwari. Mateo 28 verse 1 nechirungu. After the Sabbath, the Sunday morning was dawning. Yapera kai. Kuka izvo, Sabata radarika. Kwoedza nomusi wokutanga wevhiki weSunday, vana Maria vakavuya kuhwiro vakabata zvinonhuwira zvavakanga vagadzira neFriday, vakazorora nomusi weSabata vachiteerera mutemo waMwari. Ko ndiani wakachinja zuva raMwari? Ndiani wakatikanganisa? Kana uchida gugula munhu waMwari, pane bhuku rinonziyo Pattern of History book 1 papeji 79 inotaura munhu wakachinja zuva resabata achiisa pasande. Verenga munhu waMwari. It was Constantine who instituted Sunday as a public holiday. It was Constantine who instituted Sunday as a public holiday. Although he emphasized that it should also be considered sacred to the sun, spelling S-U-N. Kwai iye akati zuva iri kare kuvainamata zuva SUN, ukaisa DAY inoi Sunday yoi Sunday. Hausiwo akazviita. Nhasi fara tiri kumenya nyaya kuti tione chokwadi. Isu ndomavambiro atakaita, ndokwandaiva. Hatizvivengi kuti machechi akaipa, kwete, asi tava pedo nokupinda kudenga. Jesu ava pedo kuuya. Tsvaka chokwadi, chokwadi chinokuponesa. Unoziva zvinotaurwa 1 vaKorinde 11:19 inoti dzidziso dzakatsauka dzinofanira kuva pakati penyu kuti avo vakatendeka vaonekwe pakati pedu. Ezekiel 22 vhesi ra 26 verenga mudikani. Ndiani wakachinja zuva dzvene raMwari riri muBhaibheri pachena kukanganisa vanhu vaMwari? Iwe hausi munhu womunhu, iwe hausi munhu waprofeti, hausi munhu wamufundisi, hausi munhu wagosa, hausi munhu womwe munhu. Uri munhu waMwari, unofanira kutevera shoko raMwari. Bhaibheri rinoti kudii pamusoro pomunhu wakachinja zuva dzvene raMwari? Toda kumuwana muBhaibheri. Verenga. Verse 26. Ezekiel 22 verse 26. Vaprista vayo vakaparadza murayiro wangu. Muwere kwai vaprista vayo kereke vakaparadza murayiro wangu unoti nguu ndiMwari. Kwai vakaparadza, unoziva kana ndiri mufundisi ndikaparadza mutemo waMwari ndikaita vakadzi 11, ndingaparidzira here kereke yandinotungamira kuti vakadzi 11 upombwe sara noumwe, ini ndiri ndatanga kuputsa? Kwai wakatanga kuputsa mutemo uyu. Vaprista, vafundisi vaparadza mutemo waMwari. Kwai vakadii? Vakamura zvinhu zvangu zvitsvene. Vakamura zvinhu zvaMwari zvitsvene. Havana kutsaura pakati pezvitsvene nezvisati zviri zvitsvene. Kwai havana kutsaura pakati pezvitsvene nezvisati zviri zvitsvene. Kana kuzivisa vanhu kusiyana kwezvisina kunaka nezvakanaka. Kusiyana kwezvinokunaka nezvakanaka. Vakatsinzina meso avo varege kuona masabata angu. Oh. Ini ndamhurwa pakati pavo. Kwai vakatsinzina kuti vasavone sabata rangu. Iwe unoda here kutsinziniswa mudikani? Kwai nokuti vaprista vakatsinzina havana kuzivisa vanhu vangu. Kwai vakatsinzina kuti vasarivona chero vachiriziva. Zvino iwe ungadave here kutsinziniswa mudikani? Ramba nezita raJesu. Svunura uverenge nokuti zvakazarurwa 1 verse 3 inoti wakaropafadzwa uyo unoverenga. Mwari ngaakukomborere. Verenga, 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 verenga mudikani. Kuverenga kwakatinakira. Vamwe ndo vanotiwo Isaya toda kuiverenga inozipa chapter 9 verse 16. Vamwe vanoti vaprista ivavo ndo vachangotsva. Isu takanyengegwa tinonamata Mwari, vakatinyengera ndo vanonotsva. Toda kuona here kuti vanonoparara voga? Isaya 9 verse 16. Nokuti vatungamiriri vavanhu ava vanovatsaukisa. Dzokurura mudikani. Nokuti vatungamiriri vavanhu ava vanovatsaukisa. Vanotungamirirwa navo vanoparadzwa. Kwai vatenda kutungamirirwa navanhu ava vanoparadzwa. Munhu waMwari, usatenda kutungamirirwa nomunhu unovhiringa shoko raMwari. Dzosera chigadziko chomwenje panzvimbo yacho. Famba neshoko raMwari. Usadarikiswa mutemo waMwari nokuda kwavanhu. Rega ndikuudze mudikani, ngatimboti munhu weMozambique awana basa kuHarare kuofisi iri pedo nokuBorodero. Tsamba dzauya nemakiromita neroadmap yokufamba kwake. Orova bhenzi yake opinda muchiredzi, orova bhenzi yake obata triangle ngundu Chibi turn-off panoti Chibi turn-off panoti Masvingo nokuti pakani raiti Masvingo dzenga roshonyorora chikwengwani pakai Masvingo rotendeka Chivi Zvishavani Bulawayo ndo yatova Masvingo ronotendemura pamandamabwe kunoi Gweru iro rotendeka rakashunamisa rakatendeka Bhuruwayo rotenera kuti Harare orova bhenzi ondopinda muna Bulawayo muke muna Ruvhevhe Sorobon wapinda opwisa mupurisa shamwari ndokumbirawo kubvunza kuborodhero kaimobvunza borodhero yepi kukai muno muHarareka konzi aiwa warashika shamwari Harare ututura rodhi oti ah, makilomita mangani more than 500 kana kuti 400 woti nandidi ndichagara muno bhuruwayo ino ndoichava Harare yangu. Ungawana here basa raakawana? Zvatobata munhu waMwari, kana une chido nebasa wotorutanga patsva saJacob wakachinjanisirwa mukadzi akapuwa Reya unanesa akareya akanyimwa Rakeri wake wakachinjanisirwa usiku kwedza akavona asiye nokuti waida Rakeri akashanda zvemakore manomwe. Kana uchada denga munhu waMwari, tangazve udzoke pamutemo waMwari. Hebrew chapter 4 verse ra 9 toda kuona kuti Mwari unoti rakapera here nokumuka kwake, nokuti vamwe vanoti nokuti wakamuka nesande, saka sabata rakadarika. Hebrew chapter 4 verse 9 inoti zvino zororo resabata ravanhu vaMwari richipo. Vanhu vaMwari, sumudzai mavoko uri kwauri, dzokorora kuverenga. Mwari uri kuti kudii? Zvino zororo resabata ravanhu vaMwari richipo. Kwaya kwegere kuirichavapo richipo, richipo nanhasi richipo, zvarichipo todini? Vhesi 11. Naizvozvo ngatishingaire kuti tipinde muzororo irero. Ngatishingaire tipinde muzororo iroro, kuti munhu arege kuva unozowa unozotevera nzira iyo yekusateerera. Kwai ngatishingairei tipinde muzororo iroro resabata rakarebwa naMwari, kwai kurege kuva nomumwe unopinda nzira yekusateerera Mwari. Zvakanaka kuteerera Mwari, munhu waMwari, nyange mukava vaviri ukava umwe, teerera shoko raMwari, ndiyo syllabus. Muchaziva zvokwadi, zvokwadi ichakusunungurai. Vadzidzi vake vakarichengeta pana Mabasa 13 14 42 vakarichengeta kwai richipo. Ngatimbotorai musikana momumisa moenda naye seni, mavona kuti musikana watokura una mazamu une vhudzi rake rakanaka, monomupfekedza trouse rechirume, momupfekedza tai yechirume nehembe newachi yechirume neheti nebhutsu dzechirume. Uri kundiwa here mudikani? Momudzidzisa kufamba nestepu yechirume, momudzidzisa kutaura nebhesi. Ungashanduka here akava murume? Kwete, munhu waMwari. Ndoda kuudza munhu waMwari, zuva risiri sabata, nyangwe rikashongedzwa nenziyo nokuimba nokuparidza nokunamata nemisodzi, harishanduki rikava sabata, rinongova risiro. Vakakomborerwa vanodzoka kuzuva dzvene raMwari, nokuti Mwari wava pedo kuuya. Tarivona zuva raMwari kwamatsovandere. Umwe sabhuku wainzi Mbombi akakumbira vanochera zvibhorani. Nzvimbo yedu yakaoma, kuzengo kwakaoma pasi pedo nokumajijimba. Akakumbira kuti vaya kutichererevo. Vakaita ngoni, vakasimudza mota yavo, vakavuya vakasavheya nemichini, vakavona kuti aa panobatiwa mvura ndapapi. Vangotambura kutsvaka kumwe kwose, guess what, pakabatiwa mvura yakawanda jawi. Paiva pamunda womuranda wakapidziwa mubhuku nasabhuku Mbombi, ndobva varovera hoko namba 53, ngo ngo ngo, yanyura. Kukai mazuva mashoma shoma tinodzoka tokuchererai chibhorani, mvura yobuda. Sabhuku Mbombi zvakavanetsa, vakati pindu nomunda womuranda wandakapinza muraini usiku. Sabhuku Mbombi ndokunyavwaira, ndokunotsura hoko tobo heyo nayo kumunda kwavo, ngo ngo ngo, yanyura. After 6 weeks, tonopinda mwedzi wetatu, vakawa usiku mazimota aya mahori ouya, vakananga kwasabhuku Mbombi kwanoidza nokuunganidza vanhu. Tauya kuochera chibhorani. Vanhu vakapembera, vakafara. Kukanzi vaiva nebhuku ravo, vakati tine grid reference inonzi kana mobva pamuuyu munorova 50 meters makatarira mabvazuva, mokona masvika pamutobwe kuda 10 meters, ndo pane hoko, ndo paiva pamunda kwomuranda uya. Vakasvika, vakatsvaka hoko, vakashayiwa. Vakadongorera mabhuku ravo, vakaona kuti ipo pano. Vanhu vakati, "Iye ndipo chaipo takanga tiripo achirovera hoko 53." Kuenda sabhuku Mbombi, "Nyararai, muri varanda. Iyi ndini sabhuku, ndinoziva paakaikwa. Kukai, nditevere." Vaendokuvhara mabhuku avo ndokumutevera, vanhu vachingogunun'una. "Kukai, tevera ini, ndini sabhuku. Wanei pamunda kai, haisi 53 here?" Vakaona shuwa 53 kaindohoko. Varume vaendokuburusa michini yavo, kocho kocho kwa kocho kocho, 10 meters, hapana kubuda mvura. Kocho kwa kocho kocho, 100 meters, hapana kubuda mvura. Kwa kocho kocho kwa kocho kocho, 120 meters, hapana kubuda mvura. Kwa kocho kocho kwa kocho, usiku namasikati, kwa kocho kocho, 130 meters, hapana kubuda mvura. Kwa kocho kocho kwa kocho kocho kwa kocho, 140 meters, hapana kubuda mvura. Kwa kocho kocho kwa kocho, 150, hapana kubuda mvura. Vakati, "Tekai matende, taiti gume pa 150 ndokuita." Terera, munhu waMwari, ukanamata pasipo wakaputsa mutemo waMwari, inongova kwakocho kocho kwakocho. Jesu ndiye mvura yeupenyu, hafari kokocho kocho kwakocho. Munhu waMwari, namata uri pamutemo waMwari, uchitevera shoko raMwari, Mwari agofara newe. Marko 7 vhesi 7 inotiyo vana ava vanamati here vari pazuva risiro? Verenga, munhu waMwari, kasira. Marko 7 vhesi 7 inoti Asi vanondinamata pasina, vanondinamata pasina, vachidzidzisa dzidziso iri mirayiro yavanhu. Kwaivari havanamati here? Vanonamata pasina. Luka chapter 4, vachidzidzisa dzidziso iri mirayiro yavanhu. First John 2 6 inotiyo avo kana uchida kuzova ndinogara muna Mwari, famba sokufamba kwakaita Kristu. Kristu waifamba sei? Luka 4 vhesi ra16. Akasvika paNazareta, ndiJesu, paakanga arerwa, akanga arerwa, akapinda musinagoge akapinda nomusi muchechi wesabata, nomusi sezvaaisiita, akasimuka kurara. Akasimuka kuti arare. Vhesi 31, zvino wakaburukira Kapenaumu, Raiva guta reGarirea, guta reGarirea, akasivadzidzisa nemisi yesabata. Nemisi yesabata. Mwari ngaavongwe. Romans chapter 16, ndiani wakakanganisa vanhu? Jesu. Kana womutevera, aenda kuchechi nezuva resabata. Ndopaaiverenga shoko raMwari mamwe mazuva waiverenga pagungwa napanyika achidzidzisa misha, asi musi weSabata kwai wakasvika paNazareta paakanga arerewa, akapinda muchechi as his custom was, akasimuka kuti arame. Zvino mudikani, tasvika pakuona chokwadi. Romans 16 inoti zvinotodini? Verse 17. Zvino ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu, zvikuru kwamuri hama dzangu, kuti mucherekedza vanopesanisa, cherekedza avo vanopesanisa, vanogumbusa, vanogumbusa, vachiita zvinopesana, vachiita zvinopesana nedzidziso yamakadzidzisa imwi, muvanzvenge. Kwai vanopesanisa panoimwa mvura voti doro, panoti mukadzi umwe voti vaviri, panoti sabata voti chipiri. No, ngwarira vanhu vanopesanisa nemhaka vachipesanisa. Verenga. Verse 18. Come on. Nokuti vakadaro havabatiri Ishe wedu Kristu. Nokuti vakadaro havabatiri Ishe wedu Kristu. Havabatiri Jesu. Asi dumbu ravo. Vanobatira dumbu ravo. Vanonyengera mwoyo yavasina zvakaipa. Zvakaipa. Namashoko avo akanaka anobata kumeso. Anobata kumeso. Munhu waMwari usabatwa kumeso. Nokuti kana Mwari avuya 66 yaIsaya pa22 inoti nokuti denga idzva nenyika itsva zvo zvazvichagara zviripo, rudzi rwako kuchange guriko. Zvino panguva iyo nyama yose inenge iri kudenga yaponeswa, vachauya kuzonamata pamberi paMwari pakugara kwomwedzi umwe noumwe napasabata imwe neimwe. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndoda kuita rukoko munhu waMwari. Bhaibheri rangu rinondiudza Genesis chapter 1 verse 26. Mwari unoti ngatiite munhu akafanana nesu nomufananidzo wedu, akafanana nesu. Fanana naMwari, usafanana navanhu, usafanana nekereke, fanana naMwari. Zvareva Mwari, ita sokureva kweshoko, ugove munhu waMwari. Ngatiite munhu nomufananidzo wedu, akafanana nesu. Regai ndikuudzei vana mai, zvara mwana wakafanana nomurume wako. Ukazvara ukazvara mwana wakafanana nomurume wako ane dzidzo, pane nyaya. Jesu unoda vanhu vakafanana naMwari, vakazorora nechinomwe, vanorudoso rwaJesu, vanovenga chivi saJesu, vanotevera shoko raMwari. Mateo 6 verse 10, Jesu unoti namatai muchidai, Baba vedu vari kudenga, kuda kwenyu ngakuitwe kudenga sezvakunoitwa panyika. Panyika panofanira kuitwa kuda kwaMwari, kwete kuda kwavanhu, kwete kuda kwekereke. Ita kuda kwaMwari zvigokunakira munhu waMwari. Ndoda kuita rukoko naMapsalema 85 vhesi ra8. David anzwa shoko raMwari, unotiye Mwari wakataura kamwe ndikazvinzwa ruviri. IMapsalema 62:11. Kana Mwari ataura newe sezvizvi, inzwa ruviri kuti Mwari uri kukudana, kukudanira kuzhira inochengetwa yose. Rega nditaure munhu waMwari, hatiponeswi nesabata roga. Ukachengeta sabata uri mhombwe, warashwa. Ukachengeta sabata uchiba, warashwa. Asi Mwari unoti chengeta yose, ndizvo zvichaita kuti tiponeswe. Ndoda kuita rukoko munhu waMwari. Mapsalma 85 vhesi ra8, verenga. Ndichanzwa zvichataura Mwari Jehovha. Ukaina David, ini ndichanzwa zvichataura Mwari Jehovha. Nokuti uchataura rugare kuvanhu vake. Uchataura rugare kuvanhu vake. Nokuvatsvene vake. Nokuvatsvene vake. Asi ngavarege kudzokerazve kuupenzi. Ngavarege kudzokera kuupenzi. Unoda here kutevera shoko raMwari? Zuva dzvene, the Lord's day, wariona here munhu waMwari? Wedzera kudzika neshoko raMwari. Denga rava kunhuwira, ava kuuya muchinda wenyika ino. Une Jehovha Mwari chikukutsira chedenga. Usaita bumbira pamwe kusunga kwebenzi rakasungira mwana muhuni. Aiwa, nyatsotsanangura shoko raMwari, usariwedzera, usatapudza. Farira kufamba mushoko raMwari. Simudza ruoko kana watenda kutevera shoko raMwari. Mwari ngaakukomborere. Ngatisinzirei tinamate. Mwari wedu wokudenga, tokutendai navateereri. Komborerai umwe noumwe ari mumba make, ari mumotikari, ari panzendo, akarara akaita manhede akateerera nyaya iyi. Mukomborerei Mwari, titeerere shoko renyu. Hatichadikirwa musaga sekiti, toda kufamba takasvinura tichiona zvamakatema nezvamakatonga. Tazvitevera tichawana rugare. Munamati wedu wokutenda muzita raMuponesi wedu Jesu, amen. Tipe Bhaibheri nyenyedzi yapiwa. Vafambi vese kutungamira zvampupurizvo zvisingazodzimi kujeka kwangu kunotipenyera ndipe bhaibheri masoko matsvene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvitsidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe bhaibheri apo ndatambudzwa ngezvitema neurombo hwazvo ndipe mazwiyo Jesu ataura kunditondedza aripo pedyo ndipe bhaibheri masoko matsvene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvitsidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe bhaibheri ndinofamba naro rinditseure ngezvakaipa mwenje weruponeso mune dima kundipangidza nzira kudenga ndipe bhaibheri masoko matsvene ndinotevera kujeka kwaro zvikombedzo zvitsidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe bhaibheri mwenje weupenyu usingagumi newakanaka rindiratidze rujeko rwaJesu rindionese mbiri kudenga ndipe bhaibheri masoko matsvene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvitsidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe bhaibheri masoko matsvene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvitsidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvitsidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvitsidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo Pedyo nemuchinjiko pane tsime kwaro mvura yekurapa iyo yabva kuna Jesu Pedyo pedyo nemuchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese pedyo nemuchinjiko mutsa wandiwana apo ndajekeserwa kupenya kwaJesu pedyo pedyo nemuchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo Nemuchinjiko ndomuona Jesu, ndibatsire kufamba mumabvute awo. Ipo Petyo, petyo nemuchinjiko wenyu, ndipo panozorora moyo wangu wese. Ona Petyo nemuchinjiko, ndorinda, ndovimba, dakara ndizosvika mhiri kwerwizi. Ona Petyo, petyo nemuchinjiko wenyu, ndipo panozorora moyo wangu wese. Ipo Petyo, petyo nemuchinjiko wenyu, ndipo panozorora moyo wangu wese, ndipo panozorora moyo wangu wese, ndipo panozorora.